Makomrade, pachipamwe. Ndinoti mamuka sei kumativi mana enyika, makachengetwa here naMwari? Kana makachengetwa zvinokudzwa. Ndadzoka futi apo, munhu adzoka ari kutaura nemwe ndi Comrade Fire. Comrade Fire vari kufara zvimwe zvisingaiti. Mukaona kuno munhu ari kufara ndini. Kana mukaona ZANU-PF ichirovana, titi pasi neZANU-PF. Tisaibata nomuchimuna, tibate nemunzeve, tirovere pasi kutaura vakulienti. Takafara zvisingaiti. Ndoda kutanga kutaura kudai so. Nditi mai Mutsvangwa, rambai makadzvanya. Ipapo muri kugona. Mai muchirwira vana vamakazvara. Noti mangwana achisara chambudzwa namakororo. Tinokutendai namashoka makataura that day. Then tigovea ipapo. Tigoti kuna Comrade Bob Shell, Runeso Geza. Baba, muri chibaba. Munonyatso kusheka ZANU-PF, kusvikira pakuda kutiza. ZANU-PF yaora. Ndati pasi neZANU-PF. Ndichiti Comrade Bob Shell, Runeso Geza, rambai makadzvanya makadaro. Ndati nesu tiripo, tiri ready pane zvese. Zvamemangoronga tinozvida. Even munoda futi dzibatwe, tinodzibata timborambe. Nokuti kutambudzika kwatiri kuita mukati menyika yeZimbabwe tiri kushungurudzika. Tarisai mubone ZANU-PF iri kungobuya ichingoteverera chimwe nechimwe nekuzvirema, iri kuda kuzotora kuti iti zvirema kwaizvivhoti. Moziva kuti ZANU-PF yajaira kuba. ZANU-PF imbavha. Ende zvino takaifumura hapwa dzinonhuhwa kwadzadzo dza ZANU-PF. Toda chikuudzai kudai tichiti generally Comrade VP Chiwenga, dzvanyai makadaro, torai action. Musada kujairigwa navanhu vasingazivi kurwa hondo. Tachikumbira kuti murambe makapresa. Kana ari Tagwirei, batai nemhino yake mumurovere pasi. Tagwirei unonyatsodherera zvimwe zvisingaiti. Kana ari Mnangagwa, zvokutaura kuzviWhatsApp group zvefamily kuti gadzirirai torai zvinhu mubude, vamuvande nezvinhu zvipi. Toda kubudza Mnangagwa nhasi kuti tokumbira kuti Mnangagwa paunenge uri pamwe napamwe tichangokutevera tuya tozokubata tokutora because wakashungurudza vana veZimbabwe nguva yakareba. Iwe ndiwaitoita kuti Mugabe asabva pachituro. Tiri kutozviona nhasi nenyaya dzako nokuti uri dangerous man, uri munhu une mweya wakashata, uri munhu une mweya utsinye. Mnangagwa da kubudza nyika yese yamai vako, iwe Auxilia navana vako, nyika yese yavana vamai vako. Taida kungokubudza nhasi kuti zvese zvamuri kuita tiri kuzviona, ende zuva riri kusvika muchamanya vakomana, muchasiya mabhachi akahakwa neminanga. Ndakuudzai, tikunyeperi, tiri kuuya tiri kukwedera. Slow but sure tiri kupinda. Ende hamuzvioni. Imi munongoona sekuti kuda tiri hani makataura mukati tiri kuhukura. Ichi Tagwirei achizivi nezvepolitics chinongoti kwai asina tenda. Chichi wakadii. Tagwirei unotopenga Tagwirei. Tagwirei da kubudza chokwadi. Tagwirei tati zvese zvaunazvo mabusiness ese. Unotenga mota 300 uchida kupa vanhu, unoda kupa vanhu vana vachitambura muzvipatara musina mishonga. Tagwirei hauna kukwana. Ende mari iyo yari wanda kuti kwai utenge mota uchipa vanhu haisi yako, ndiye nyika, ndiye hurumende, ndiye nyika, ndiye hurumende ichapinda iyo ichazotora mapawa. Inotora zvinhu zvese. Tagwirei unosara usina. Tagwirei uchaenda kunotsvaka basa. Uchaenda kunokumbira kuti ndotsvakawo basa. Tokutorera zvese, hapana chakusiya unacho. Ende ukangobhaisa Tagwirei da kubudza tokupurayira vana vako namai vako nevana vako zvese nezvizukuru zvako ndogona kuzvipuraya. Mese kubva una Garo, kuna Vhayo, una Vhayo mese kuna watosiya kana umwe. Nechizukuru chaMnangagwa ndogona kupurayira izvozvo. Plus ndoda kubudzai, kunewewo mwana waMugabe iwe. Usada kutora nyika yota yamai vako. Zvoti kwai Mugabe wakabva pachituro chichi. Iwe kachigwana Mnangagwa ende anogwana Mnangagwa kuti ushungurudza vana veZimbabwe. Ndakubudza. Tokushandukira tinokupurayira kure kwausingatizivi. Tokupurayira kure paunogara tinopaziva. Usati atipazivi, tisi mapenzi isu unokora uchishungurudza. Waushungurudza vana veZimbabwe so. Wauita zvaunoda. Si nyika yamai vako. Unobona musina hurumende nomutemo. Iwe hurumende ikapinda inotonga chako da kubudza. Unopinda mujeri zvokuti unofira maubudi. Unozviwa zvotaura. Unoda kuzvitani? Unoda kuzvita ani iwe? VaMugabe havana nyika uzviwa. VaMugabe vano musha. Kana vano musha enda anogara musha kwa Mugabe unyara uzive kuti VaMugabe pamba papa papa. Unozviwa zvotaura. Mese vanasiyeni Mnangagwa mese muchamanya. Ende mukangotidzira kunyika dzokuje. Zvazvo kuti kwaiko kudini? Tinokusungisai, tinokukumbirai kuti mukangoonekwa pakati batwai musungwe. Pasi rese dati musungwe. Hamunyari. Ndimwe makaburaya vana chidhumo namasinde muchimapurayira mahara vachibona kutsinye kwa mamunako. Kauriso Mnangagwa dzokera kunyika yokwako atikudi munyika yeZimbabwe. Unoda kuti jairira. Uri zibenzi romunhu. Isinoda munhu umwe nomwe anoda revolution iyi.
tibvise zvigananda tiwane new government inozotonga zvakanaka, inoda vanhu, isingashungurudzi vanhu, inotevedzera marights avanhu, kwete zvana Mnangagwa nana Auxiliar. Musatanyoko Auxiliar, musatanyoko Mnangagwa. Kumhata kwako iwe Tagurei, dakubudza uri zibenzi romunhu. Ukangopona tikangokuwana pakona chedakudza Tagurei, nougura seng'ombe, uri zibenzi romunhu. Mundipostirevo audio yangu iyi Mr.